Tasiwai zvakare wana waMwari, mufaro wangu kuti tisangane zvakare pachirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Kune vatanga kusangana nesu nhasi. Pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo ingapinduruke neumbo hwatinoona mukati mebhaibheri. Saka vatanga kutibata sunungukaiwo kana mine mibvunzo yamuinayo, tumirai mibvunzo yenyu, munogona kuiposta ipo pano paplatform kana panhamba dziri kuiswa pasi iko zvino izvi. Mwari achititendera, Mweya Mutsvene achitibatsira, tinobatsirana kuti tionesane pakupindura mibvunzo yedu. Kana paine patinenge tapindura pati zvisina kunyatsojeka, munosununguka zvakare kutaura kuti pastor, ko pakati zvinozofamba sei, ko pakati zvinozofamba sei. Saka nhasi tinotira kupindura mubvunzo wakabvunzwa zvakare neimwe hama yedu maringe nevakafa. Mumashure umu takambodzidza kumavhiki akati wandei kana kuti kumazuva akati wandei tichitaura nenyaya yevakafa kuti zvinofamba sei, munhu anoenda kupi. Saka pane mubvunzo wabvunzwa panapa watira kuti tarise zvakare. Mubvunzo uri kuti iwo mweya unoenda kupi soon after death. Ndo mubvunzo wabvunzwa kunai pastor, mweya unoenda kupi mushure mekunge munhu achinge angofa, munhu achingonzi afa, mweya unoenda kupi. Ndoda kudara kuti munhu abvunza mubvunzo sevanhu vazhinji vanobvunza a similar question. Dambudziko rinonyanya uya pakupesanisa kwatinoita kunzwisisa kwezwi rekuti mweya, especially in regards to maziviro atinozviita isusu nemashandisirwo arinoitwa mukati mebhaibheri. Saka kuti tigone kunzwisisa mubvunzo wenyu kuzogona kupindura kuti saka mweya wacho waenda kupi, tinofanira kutanga kudzoka pakasikwa munhu nepakaunzwa mweya iwoyo kuti unoona kuti chainzi mweya ipapo chii, chaibva kupi, then bhaibheri rinoti unoenda kupi. Saka regai tingoverenge kuna Genesis chapter 2 verse ya 7. Bhaibheri rinoti Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka kana matoteerera apa pashandiswa mweya kairi. Pari kunzi Mwari akatanga aumba munhu neguruva revhu, kureva kuti chakava chitombi chevhu. Okay? Pati chaisabwaira, chaisafema, chaisataura, chaisaona, chaisanzwa, chingori chitombi. Saka kuti chitombi chive neupenyu, chitange kubwaira, chitange kutaura, chitange kuona, anzi Mwari akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzechitombi ichi, then munhu akava mweya mupenyu. Saka panotori nemweya weupenyu koita mweya mupenyu. Saka izvozvo zvoda kuzikamwa. Saka nekuti zvakatosiyana, mweya weupenyu wakafemerwa kana wakafuridzirwa mumunhu, dairo ndo uri kubvunzwa panapa kuti unoendepi kana munhu achinge afa. Because inini ndakamira panapa ndiri kunzi ndini mweya mupenyu. Inini ndini mweya mupenyu ndakadai zvandakatoita ndichitotaura kudai, nemi muri kuteerera muri mweya mipenyu. Ndo zvinotaurwa nebhaibheri. Asi chakafuridzirwa mandiri naMwari ichi ndo chiri kubvunzwa panapa kuti chinoenda kupi, the breath of life, where does it go? Inzwi rinoshandiswa pachiHebheru ratsanangurwa radudzirwa kunzi mweya weupenyu kana kuti the breath of life, rinoti neshama. Neshama inoreva breath, the spirit of God kana kuti the breath of life. Saka isimba reupenyu kana kuti isimba rinopa upenyu. Teereresai mashandisiro andiri kuita mazwi, kuti mashandisiro ari kuita mazwi ane bhaibheri. Isimba reupenyu, mweya weupenyu. Hauzi mweya uri mupenyu sezvinoita vamwe. Mweya weupenyu ndiwo mweya unopa upenyu, ndiwo mweya unoita kuti munhu ave mupenyu. Kureva kuti kana mweya iwoyo usipo, hapana chinonzi munhu mupenyu. Bati mubvunzo uri kuti unoendepi, because ndiwo unokonzeresa kuti munhu afe mweya iwoyo, ndiwo unokonzeresa kuti munhu ararame. Saka unoendepi? Muparidzi chapter 12 verse ya 7. Muparidzi 12 verse 7. Teeresai munzwe zvinotaura bhaibheri. Rinoti guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Saka taakupiwa reverse, because pakasikwa munhu pakanzi akaumbwa neguruva revhu. Mwari ndo kufemera mweya weupenyu mumhino dzake. Panapa taakupiwa the reverse order. Zvanzi guruva risati radzokera kuvhu kwarakabva, nemweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Saka mweya uri kunzi usati wadzokera kuna Mwari wakaupa, ndiwo watiri kutaura unonzi mweya uya wakafemerwa mumunhu kuti ave mupenyu, kwete kuti mweya uve mupenyu. Mweya uyu ndo unopa munhu simba rekuti munhu uyu ivhu iri richive benyu.
Saka iwo hanzi unongodzokera kuna Mwari wakaupa. Saka pawaiva pakutanga, Mwari achisika munhu ndo paunongodzokera. Hazvina kunzi Mwari akatora mweya musherefu akauisa padongo, hanzi akaufemera, kunzi waitobva muna Mwari, aitoita kufemera mumhino dzemunhu. Urova kuti isimba rinobuda muna Mwari. Hakuna tumakompartments twemweya kudenga kuti mweya waJohn urapa, mweya waSusan uyo, mweya waMiriam. Aiwa, mweya uyu iringori simba rinobva muna Mwari, because akaita rekutofemera, hana paakaritora kana paakarigadzira kuti azoti iri ndora Madzorera, iri ndora Nhingi. Ringori simba riri maari. Regai tiverenge Muparidzi chapter 3 ndo vhesi yekupedzisira ndofunga kuti inofanira kuburitsa pfungwa iyi pachena. Muparidzi chapter 3 vhesi ya 19 inobva yati iyo, nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufire womunhu ndiwo mufire wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Saka mweya uri mumunhu weupenyu ndo mweya uri mumbwa ndo unoita kuti imbwa irarame. Ukangobudawo iwowo, imbwa inofa. Ukabudawo mumunhu, munhu anofa. Ukabuda mugonzo, gonzo rinofa. Ukabuda munzou, nzou inofa. Saka mweya weupenyu isimba rinopiwa zvisikwa naMwari kuti zvirambe zvichirarama. Saka kana wada kunyatsobvunza, saka unenge uripi? Tinongoti unodzokera pawaiva pakutanga. Ende waivepi? Mwari akaufemera kubva maari. Saka ndo pawaiva. Saka hakuna kwatinoziva kunozonzi kunoenda mweya kudenga. Unongodzokera pawaiva pakutanga. Ndoda kudai kuti zvajeka, Mwari atibatsire. Amen.